Right vazukuruka, kana kune chirwere chatishungurudza, chashungurudza pasi rese, chashungurudza muno medu muZimbabwe. Chirwere ichi chiri kutonga ichi chinonzi Covhidha ichi. Chatishungurudza vazukuru. Ameno tichoda kuti siya tiri papi chaipo chaipo. Ameno pachinoda kuti siyira. Asi zvisinei zvazvonaka, ungonamata kuna Mwari vazukuru. Ungonamata kuti Mwari ega ndiye anoziva mhinduro panyaya iyi iri kutishungurudza. Right, inzwa kana ungasati wasubscribe to this channel, I kindly ask you kuti muzukuru hapana chakumirira, panapa ndo paimba penyu, pamusha penyu, so ngati pavandudzei nekusubscribe. Also don't forget to put your notification bell whenever I upload a video, ndinenda toitirewo muzukuru, so you will be notified. Thanks kune vese vakasubscribe, vese vari kukomenta nekupawo malike, tinozvitenda izvozvo. Right, inzoeka vazukuru, ndabva ndasanganawo neimwewo tsamba kana kuti nemamwewo mashoko nwadi yandasangana nayo ikune inonzi Zimbabwe Divine News Online. Ndokwandaiona ikoko, Zimbabwe Divine News Online. Haasangu mashoko awo, ndamaona ikoko, munonocheka. Right, ikoko ndokune ndasanganawo nemashoko asingafadze, ndasangana nemashoko anoratidza iwo kuti umwe munhu anga achishandawo mudepartment rekubika-bika achibikira baba vedu mutungamiriri, vanotungamirira nyika yedu, ivo vanova ivo Idi Mnangagwa. Nditi hanzi muchinda uyu asvikawo paapfuura kana kuti paashayika, asi pazonyorwa zvichinzi ashayika nokuda kwechirwere chimwe chete chashungurudza, chirwere chatambudza pasi rese. Chakundityisa vazukuruka inyaya yekuti zoni chirwere chachona hachichasharudzi, chiri kutora vakuru nevadiki, chiri kutora munhu wese. Chirwere chachona chiri kundishungurudza vazukuru zvokuti ndasvika pakukoniwa kana kudya, nenyaya yekuti hachisi kusarudza musha. Chiri kutora pamupfumi, chiri kutora pamurombo, chiri kutora pane munhu ane simba, chobva chatora pavari wiki. Ndo pachanetsera chirwere chachona. Zvinova zvinhu zvakundityisa manje kuti zvino kana chaakupinda muimba inodyirwa kana kuti inobikirwa baba vedu, kana chichitora maminista, tanga tichiviga minista manje ari kunzi futi anga akashayika nekuda kwechirwere chimwe chete. Apa chirwere chachona chonzi chabvuta umwe munhu anga achibika, achibata chikafu chinodyiwa nababa. Ndabva ndati rega ndingouyawo ndiite vhidhiyo inoika kuti ngatinamatirei baba vedu zveshuwa vanotitungamirira, ngativanamatire kuti varwirwe zvikuru sei padenda iri, because ndo vatungamiriri vedu. Tinofanira kutovanyengeterera kuti denda iri pane zvomisikanzwa vari kuita, because rava kuita misikanzwa wekubvuta vanhu vari kutungamirira madepartment akasiyana siyana. Chabvuta futi munhu anga achitobikira. According to pandakudzai apa, ndo iyi yandaisa panapa, according neava vari kuti zvoni chabvuta munhu anga achibikira baba. Zvino zvichamira sei? Anga achibata sei chikafu muchinda uyu? Ngatinamatei vazukuru, ngatinamatei kuti baba vachengetedzwewo, varwirwe padenda iri. Because vachiri nebasa rakawanda. Ndichirangarira kuti vakavhotaura kuti 2030 vanenge vachiripo, so zvinofadza, zvinhu zvakanaka izvozvo, because ukaona munhu mukuru achitaura kuti 2030 anenge achiripo, anenge ane vision yakati kurei yekuti zoni ane tinge tiri tinodi zvinhu zvinge zvave right, zvinogadzirisika. So ngatingona maleaders edu, because it seems kuti denda rachona rapindira futi kumaleaders, so ngatingovanyengetererai. Vakomana vai vanoita chiprofita
mafundisi organizaiwo kwete kungotiitira online muchiita metsi dzenyu dzeungotsvaga mari. Vamwe takutovaziva, vamwe vanenge vachinamatirawo vanhu mushe mushe. Zvinova zvinhu zvakanaka, so vamwe vanenge vachitsvaga ndai cheledi ndarama. So tiri kuti chiko, tiri kuti mafundisi organizaiwo maprayer ekuti tinamatireiwo leadership yedu kuti irwirwe naMwari, ichengetedzwe naMwari. Ndo chandangotiwo ndiuye nacho panguva ino vazukuru, chandangosangana nacho mukufambawo mandine ndichiitawo ndichivhonyongodza zvinhu zvese kuti zvakamira sei. Anditi ngatinamatire nyika yedu vazukuru, ngatinamatire leadership yedu kuti varwirwe naMwari. Ndatenda, batai mazwi kana ndichitaura, ndatopedza. So much love.